Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda muma messages edu avo atadzoka takakubatirai. Strange things indeed they do happen in this world. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndauya pano nekuda kwekuti ndine zvandiri kusangana nazvo pabasa pandinoshanda. Saka zviri kuitika mukoma pabasa apa pandiri kushanda, ndinoshandira muNigerian. Saka muNigerian uyu akaroora mukadzi wekumusha. Mukadzi uyu nemuNigerian wake vane vana vavo vatatu vavainavo. Saka muNigerian uyu avanika system kekuti anopota achuya kuzondinokera. Saka pose apa aiti kana akandinokera ndaikwanisa kungo ignore. Kudzamara ndazotanga kutaura naye. Saka ndaikotaura naye iye ari panze, ini hangu ndiri mumba ndichingomu ignore. Nguva zhinji ndinenge ndichingomu ignore like always. But nyaya yavapo now ndeyekuti Nigerian uyu anokwanisa kuuya obva amira pawindow obva anditi vhura window titaure. Saka last time paakauya kuzondinokera akabva achizouya ndokubva achizonditi chivhura window ndinokupa 400 rands. Ndakabva ndavhura window apa ndainge ndichitonzwa kutobhuyekana apa murungo wako unenge usingadi kuti unge uchita sekunge uri stubborn. Saka akati akamira pawindow akatanga kundiudza kuti yeye anondida ende ari kuda kuti inini naye tinge tichizova mukadzi nemurume, it is okay, kunyangwe akazoita vakadzi vaviri but anenge asingadi kuti first wife ange achizviziva. Mukomana nacho ndipo paakabva achizoburitsa envelope akabva anditi tora mari iyi. Saka paainge achindinyengerera achiti uya umire pawindow apa ndoda kuona kuti night dress rawakapfeka rakaita sei. Ndakabva ndamuka because aindiudza kuti aroda kundipa mari. Pandakamuka ainge achitoridzira kamuridzo achiti ya apa ndichadya zvinhu zvinonaka apa ndikuona kuti mukadzi uyu akanaka zvechokwadi. Ndokubva ndaenda ndikanomira pawindow paya. Saka paakati achiburitsa envelope mukoma ndakaona kuti muhomwe make makaita sekunge makabuda chimwe chinhu chainge chichipenya. Chinhu ichocho chainge chichipenya pachakabuda muhomwe make chakabva chabhururuka chikaenda. Mukomana chakaita kunge chitaitai but chainge chakakura kudarika chitaitai uye zvekare chainge chakaita kunge zimbe remoto. Chitaitai icho achiite sekunge zimbe remoto. Icho chinhu chacho mukoma chainge chichipfuta kuita sekunge zimbe remoto. Ndo zvandakaona izvozvo. Zvino zvandiunzawo pano inhau yekuti mari ndakapiwa. Mari yaakazondipa musi iwoyo yainge iri 8000 rands. Paakandipa mari iyi mukoma ndakanzwa envelope kurema. Akabva ati kwandiri, no, do not open it. You will open it in the morning. It is your surprise. Saka akazoti aenda. Ndakabva ndachizovhura. Ndainge ndichida kuona kuti mainge muine mari. Ndakaiverenga ndikabva ndachizoona kuti mari yainge yakawanda zvechokwadi. Saka ndozvandiunza pano. Ndoda kungobvunzawo kubva kune vedare renyu. Mari iyi ndichiri nayo mumba. Handisati ndaishandisa. Ndoishandisa here mari iyi kana kuti ndoita sei? Please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaona chinhu chakabuda mumapockets. Hanzi chaita sekunge zimbe remoto. Imi mukatoshinga kutogamuchira mari yacho. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri murume uye zvekare ndine makore
32 years ekuberekwa. Ndine umwe mukadzi uyo wandakambogara naye. Ndauya pano kuti ndige ndichingokuudzaiwo zvose izvo zvaiitika pandainge ndichigara nemukadzi iyeye. Nemukadzi iyeye takasangana paWhatsApp mune rimwe group redating ndokubva tachizotanga kufambidzana. Handina kunge ndakaziva kuti mukadzi uyo she was married, so ndakabva ndachizoita zvinhu zvangu nekukasika, ndikabva ndaconvinsa munhu kuti ange achibva kwaainge achigara kuti ange achiuya kuzogara neni. Saka takati tava kugara tose inini nemukadzi, ndokubva ndachizotanga kusangana nemamwe matambudziko muupenyu hwangu. Handina kunge ndakaziva kuti mukadzi uyu wandainge ndichigara naye ainge ari mukadzi wemunhu. Mukoma ndakabatwa nerunyoka ndisingazivi kuti ndainge ndatobatwa nerunyoka. Iye ainge achizviziva zvake, achizviziva kudaro kuti andirovesa nerunyoka. Haana kuda kuti ange achindibudira pachena kuti kurwara kwose kwauri kuita inyaya yekuti ndakaiswa runyoka nemurume wangu. Mukadzi iyeye ainge akanaka mukoma zvekuti kunyangwe pandakamutora kana hama dzangu dzose dzakati uyu mukadzi akanaka uyu. Kunyangwe ex-wife mukoma yakasvika pakundiudza kuti yainge ichiri kuda nezvangu nekuda kwerunako rwemukadzi wandainge ndava kugara naye. Aiwa, ndainge ndichitofara ndichitoti mukadzi uyu ndakamupiwa nevari kumatenga, izvo munhu ainge akatogadzirwa zvake nemurume wake. Saka ndainge ndava kuti kana ndichirara naye ndainzwa sekunge ndainge ndichibayiwa netsono ndirimo mukati make. Ndainzwa kujungwa kuita sekunge ndiri kubayiwa netsono. Saka ndaiti kana ndikarara naye sanhasi, mangwana makuseni ndaimuka ndichinzwa imwe pain. Ndaimuka ndichinzwa kuti muchiuno mangu umu ndinenge ndichiita sekunge ndakabatwa, uye zvekare ndakazotanga kuzvimba dumbu. Mukoma ndakatanga kuzvimba dumbu pashoma nepashoma, dumbu rangu richizvimba kudzamara. Ndazoenda kuno umwe muprofita iyeye akabva achizondiudza kuti baba, pamuri kudya musuweji. Saka paakanditi baba muri kudya musuweji, handina kunge ndakanzwisisa kuti ari kumbozama kuti kudii kana achiti ndiri kudya musuweji. Zvinomboreva chii kana munhu achikuudza kuti uri kudya musuweji? Handina kuzvinzwisisa zvose zvaainge achindiudza izvozvo, asi sezvisinei ndakaramba ndigere nemukadzi, kunyange ndainge ndichiona kuti mukadzi uyu there is something that is wrong. Saka mupfungwa dzangu ndaingozvidza kuti zvimwe kuda mukadzi ainge aine siki, because ainge achindinyepera achindiudza kuti murume wake ainge achimuhurira. Mukadzi yeye ainge akanaka zvekuti ndakasvika pakumugamuchira neHIV status yake, ndikati hazvina basa mai mwana, as long as muchindida ininiwo ndichikudai, ndizvo zvakangokosha kuti tinge tichifara tiri pamwe chete. Saka ndakamugamuchira neHIV status yake. Izvo munhu ndiye ainge akatozodza murume wake chirwere. Murume wacho akaona kuti mukadzi wake zvaainge akamunakira uye zvekare zvaainge achimuda, akabva aona kuti kumuramba ainge asingade, akabva achizomuisa rukawo. Saka ndakagara nemukadzi uyu kwenguva yakati rebei. Saka ndainge ndava kungogara ndichingoenda kumachechi akasiyana-siyana kuna namadzibaba, ndipo apo pandakabva ndachizobatsirwa nevamwe madzimai ava ndakatongosangana navo mutauni. Painge paine umwe mukadzi uyo ainge andiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitenga bute. Kana ndatenga bute ndopota ndichinwa bute iroro kuitira kuti vadzimu vangu vange vachizondibatsira pane zvose zvandainge ndichisangana nazvo. Saka ndakabva ndachizotenga buteriya pane umwe mukadzi iyeye akabva achizoti madzibaba ndoda kuti munge muchiuya kumba kwangu ndichakubatsirai. Saka ndakabva ndachizoenda kumba kwake mukadzi iyeye. Mushure mekunge ndaenda kumba kwake akabva andiudza kuti ndainge ndiine rukawo. Ipapo paakati madzibaba imimi mune mukadzi wamuri kurara naye akaiswa rukawo nemurume wake. Saka the more yamuri kuramba muchirara naye, the more yamuri kuramba muchingozvirovesa nerukawo. Tarirai muone kuti mava nechidumbu zenene. Zvechokwadi mukoma, ndainge ndatova nechidumbu apa, ndainge ndichiwonda apa, dumbu richingokura. Saka ndakabva ndachizodzokera kumba, ndikabva ndachizogara naye pasi
ndikamubvunza akabva achizotanga kuchema. Ndikati uri kuchemei? Akabva ati murume wangu nekuda kwekuti iye anondihurira, paakaona kuti ainge anyanyisa kundihurira ndopaakabva achizobatwa nefiye yekuti ndinokwanisa kuzotangawo kumuchita. Ndikabva ndati saka ukaita sei? Akabva ati kwandiri ndakabva ndachizoita boyfriend ndokubva ndachizobatwa nemurume kuti ndainge ndiine boyfriend yandainge ndiinayo, andibata kuti ndainge ndiine boyfriend yandainge ndiinayo murume wangu, ndipo paakabva achizondiisa rukawo. Ndikabva ndati but unotaura sha, haungangoti apa une rukawo then unongofamba uchingopa vanhu rukawo zvekare nema-STI. Remember kuti uchingosvika pano wakandipa an STI because zuva raakasvika mukoma takarara tose, sezvo ndainge ndagamuchira status yake akandiudza kuti iye sezvo ainge achinwa mapiritsi ake in time, akati kwandiri ndainge ndisingazobatwi nechirwere. Ndikati iri boma mwana, ndokubva tachizorara tose, takarara tose tisingashandisirane dziviriro. Saka takati tapedza kurara tose ndikatanga kunzwa kuswinyiwa, then ndokubva ndachizodiscover kuti ndainge ndava ne-STI. Tikabva tachizoenda kuchipatara. Takati taenda kuchipatara ndipo apo ndakabva ndachizonzi ndainge ndiine drop. So ndozvakaitika ipapo mukoma, ndakabatwa nedrop nekuda kwake mukadzi iyeye, but ndakangogamuchira situation yacho ndikazviudza kuti hazvina hazvo basa, it is okay, ndo zviripo, mukadzi uyu ndinomuda, what else can I do? Saka ndakagara naye, but parukawo mukoma ndipo pakazotinetsei because mukadzi kunyange ndainge ndichimuda, but I discovered kuti rukawo runotouraya because sikarudzi yangu yakatanga kupinda mukati ichita diki. Madzimai vachitondipa yambiro yekuti kana kuri kunzi mukaramba muchingorara naye mukadzi uyu muchasvika pakufa because sikarudzi yenyu ichapinda mukati uye zvekare nemabhora enyu achasvika pakudzokera mudumbu, ende munhu mukuru kana mabhora ake akadzokera mudumbu anobva afa same time. Saka ndakazoita zvekutotaura nemurume wacho. Ipapo ndakatongozvipa zvivindi ndikati pano ndava kutotaura nemurume wemunhu uyu, zvimwe kuda tinokwanisa kunzwisisana. Saka ndakati ndataura naye murume wacho mukoma akatongonditi iwe wanti uri kuti mukadzi wako unomuda, gara naye. Akabva andiudza kuti ainge akaisa rukawo mukadzi wake nekuti ainge achizviziva kuti mukadzi wake rainge riri bishu ende mukadzi wake ainge achimuda, ainge asingadi kuti mukadzi wake ainge achizopesana nemukadzi wake. Saka ndakabva ndachizoti it is okay kana kuri kunzi imimi amukwanise kuti munge muchibvisa rukawo rwuri pamukadzi wenyu, ndingaitawo sei inini? Ndokubva ndachizongosiyana nemukadzi wemunhu. Saka yambiro yangu kune vamwe varume kunzouko, you just need to be careful. Mumagroup umu munokwanisa kutosangana nevakadzi vevanhu, ende kana masangana nevakadzi vevanhu vazhinji vacho havafi vakambotaura kuti inini ndiri mukadzi wemunhu. Iye anenge achingoita zvaanenge achingoona kuti ndo zvinomuitira, kana riri hure rinenge richingohura richingoendawo rakadaro. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu. Vakange vanditumidzira mapictures avo ndikavakumbira kuti toita sei tomaposta here because vainge vachiti mukoma ndoda kuti munge muchiudza vanhu kuti kunzoko kwakashata. Kune vamwe vakadzi vakanaka vekuti anokwanisa kutokupa chirwere ukangoramba uchingomuda, akakupa rukawo ugoramba uchimuda, but munhu achiziva hake nyaya dzake. So tell other men to be careful, musatamba nevakadzi vevanhu. Mukadzi wemunhu haabatwi. Saka ndainge ndakambotaura navo vakati okay, munozongoisa mapictures angu makavhara chiso changu. Saka vakabva vachizotumidzira message vakati no, ndafunga musaisa mapictures angu pamhepo. Asi mapictures avo avakatumidzira pakaipa. Munhu wekuti ane body but ipapo vainge vapera ende dumbu ravo rainge rakazvimba kuita sekunge richaputika, tsinga dzegreen dzepadumbu dzichitoonekwa. Saka vanhu ivo vakazoenda vakanobatsirwa nevamwe sekuru kuZimbabwe avo vakazoita zvekupinza, hanzi vakapinza munhenga
musikarudzi yangu vakatanga kuvakwesha sikarudzi yavo. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pain yandakanzwa ipapo, hanzi ndakachema kusvika ndafenta nekuda kwepain nekuti vakaita zvekupinzira munhenga musikarudzi yangu ndokubva vatanga kundikwesha kuitira kuti vange vachiputitsa hanzi rukawo rwacho rwavainge vakaiswa. Hanzi rukawo irworwo hanzi rinenge riri gonye iri hanzi rinonogara mupipe iya inofambisa wet, ndo munenge muine gonye racho. Saka gonye iri hanzi rinenge richikudya, kana rakudya hanzi rinokuitira tsvina. Saka tsvina iyi inoshaya kwekubuda nako. Tsvina iyoyo hanzi inotanga kufamba ichitsvaka kwekubuda nako kusvika yazopinda mudumbu. Saka hanzi ndo zvainge zvichiva zvimbisa dumbu ravo, tsvina yainge ichiitwa yavaiitirwa negonye. Hanzi ndaita tsvina yaita sekunge ndove yemombe panguva yacho iyoyo. Akomana zvakaoma hazvo vedu we, hanzi mukadzi wemunhu no matter what usabata. Ukangonzwa munhu achiti I am married usabata, kana ukanyumwa kuti munhu uyu ari married zvekare usabata. Okay, regedza iti taenda panyedu inotevera. Ndine email yandabva mukureceiva izvezvi yabva kuPlay Store. Saka app yedu has been approved for monetization in the next update. Zvinoreva izvo kuti kune avo vanenge vachiposta mavideos avo vanokwanisa kutengerwa masters nemafollowers avo. So let us keep on building this platform. In the next update ndichange ndichizokuudzai kana update yaita. Ndoda kutenda kune vamwe vahanzvadzi avo vakauya kuinbox kwangu vakandiudza kuti side kwavo pane zviri kuitika mavideos asi kuplaya. So I'm fixing that as well as fixing nyaya yemonetization yanda udzwa nePlay Store kuti we are now approved for monetization kutengesa masters. So you can now buy masters for those that you love. Let us keep supporting that application. I will tell you kana update yacho yaita. Regedza iti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 48 years kuberekwa. Ndakaendawo kwachiyadzwa mukoma. Pandakaendako kwachiyadzwa pane umwe murume uyo akazopondwa. Murume uyu paakapondwa ndainge ndiripo. Zvino ndiri kushungurudzika mukurarama kwangu. Apa ndinoshanda security guard. Dzimwe nguva ndinoti kana ndiri pabasa chipoko chake murume iyeye ndinotochiona. Musi wandakatanga kuona chipoko chake ndainge ndichishanda pamba peumwe muIndia, ndipo pandainge ndichigadha usiku hwacho ihwohwo. Saka pamba apa painge paine mazimiti red berries. Saka ndakati ndichingofamba zvangu ndainge ndichida kutoenda kunochera hangu mvura mushure mekunge ndapiwa zvokudya nemaIndian. Saka ndakabva ndachizoti ndichienda kunochera mvura mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizoona murume ainge akagara mumuti. Ndakapererwa mukoma ipapo because murume uyu pandakangomuona akabva akwakuka achibhururuka ndokubva atoenda akabhururuka kuita kunge shiri. But paakanditarisa even though wainge uri usiku mukoma, but ndakatomuona kutoti ndiye murume uyo akapondwa apo patainge tiri kwachiyadzwa. Murume uyu mukoma paakapondwa zvainge zvitori zvinhu zvandainge ndichitoziva kutoti pane vakatomurongera rufu ende dzimwe hama dzangu dzainge dzitori involved. Saka takati nerimwe zuva tainge tiri mubhawa tichitonwa zvedu doro, ndipo apo cousin brothers angu pavakatanga kutaura nezvayo nyaya iyoyo vakabva vati uyu tinofanira kuti tinge tichimuuraya because ainge akatorera muzukuru wangu girlfriend. Paine mumwe mukadzi ainge akanaka kwazvo. Mukadzi uyu basa rake ainge achiita basa rekutengesa muviri wake. Saka vakabva vachizoti vainge vachida kuti vange vachimuuraya ende vakatomurongera mukoma. Ende iniwo zvose zvavakange vachironga vachimurongera rufu zvose zvavakataura ndainge ndichitozvinzwa kutoti ndo zvavari kuda kuita. Saka ndakatowana mukana wekuti ndinge ndichimupa
yambiro yekuti iwewe Sha dai wambobva munzvimbo because hama dzangu dziri kuronga kukuuraya, but ndakatongoti andezve kwake izvo, iye anombozviitirei. But aitomboya kwandiri mukoma tichitosvuta tose fodya because aisvuta mbanje, iniwo ndinosvuta mbanje, tichitogara tose mukoma pasi tichitotaura tichitokurukura. Zuva iro ravakazomuuraya vakandipa mari vakabva vanditi unomutora wabva wamuti handei tinotenga mbanje. Ndakamutora ndokubva ndachizotanga kufamba naye, asi ndakati ndichifamba naye mukoma ndopandakangonzwa hana yangu ichirova, ndikabva ndati asi munhu uyu ndikaramba ndichifamba naye akapondwa ndiinaye neniwo ndinokwanisa kusungwa. Ndakabva ndachizomupa mari, ndikabva ndati apururu wangu inini ndava kumbodzokera, ndine mukadzi wandoda kumbonoona, ndaiva ndiinewo hure rangu rakangondifonerawo panguva yacho rikabva rati uri kupi. Saka aiva ari munhu ainge aine ruchengera, ndokubva ndachizoenda kwaainge ari iye. Akabva ati okay, ndava kuenda kunotenga mbanje then ndichazouya ndichikupa dzimwe mbanje, ndobva ndadarikira hangu. Saka ndakabva ndati it is okay, ndokubva ndadzokera kumba kwemukadzi uya. Saka iye akangoti afamba maybe about 20 meters or so, ndainge ndatosvika pachikebhini chemukadzi wandainge ndichidanana naye, ndobva ndakanzwa noise. Apa akafa achidaidza zita rangu, kunyange pandinoona chipoko chake mukomanashi, pese pandinomuona anenge achingodaidza zita rangu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondinetsa mupfungwa nemumwoyo mangu kuti ndoita sei, ndoenda here kuZimbabwe ndonotaura nehama dzake. Hama dzake mukoma ndinodzitya, kana kuri kunzi vakazondiendesa kumapurisa. Ndine mhuri mukoma, upenyu hwandiri kurarama hunorwadza. Murungu wangu dzimwe nguva anotombondisa paday shift, ipapo kana akandisawo paday shift ndinototenda Mwari because masikati handina chandinoona, ende murume uyu ndinongomuona pandinenge ndiri kubasa. Ndinoda help kubva kwamuri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivhiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndanzwa nekungoona chipoko chaTinashe. Hanzi murume iyeye ainge achinzi Tinashe akapondewa nehama dzavo, but ndinoona sekunge ibi mune mhosva because kana murimi makaredza munhu mukaenda naye muchiziva kuti kwatiri kuenda uku munhu ari kuenda kunourayiwa, you knew kuti this is what is happening. Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma nashi ndiri murume uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano inyaya iri kundinetsa mupfungwa dzangu. Mukadzi wangu mukomanashi iye anokwanisa kuwana mapepa emuno muSouth Africa, but under maconditions awo ekuti ari very strange kwandiri semurume. Handizivi kana muchikwanisa kundinzwisisawo nyaya yangu. Iye ari kundiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimupa mvumiro yekuti ange achiroorwa. Ari kunditi handiti mumwe mukadzi here plus tagara tiri kutodanana. Mukoma nashi it is a long story. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mukadzi wangu ainge asina hake kumbogara akandiudza kuti apo pandakambomuhurira pandainge ndichiri kuZimu ndaitawo zvekudriva makombi, iye anoti nekuda kwepain yandakamupa at the end of the day akazogumisidzira ava kudanana nemwana walandlord wepamba patainge tichigara because ndainge ndanyanyisa kumurwadzisa. And that one I know mukoma, mukadzi wangu ndakamuita chimwe chikawadi chekuti ndaitouya nemahure kubva kuBhawa, ende kunhu hwemahure munomaziva kuti hure kana ukaripa nyembe rinoita kushainira mukadzi wako. Ipapo mukoma ndaiti kana ndikauya nemahure angu mukadzi wangu aitonzi buruka, aitoburutswa kubva pambedha obva arara hake pasi nemwana. Saka anoti akanyanyisa kurwadziwa apa marriage yake ainge achiida. Ndipo paakabva achizoti nerimwe zuva anoti achitaura nemwana walandlord, mwana walandlord akabva amuudza kuti ainge aine mafeelings kuvanhukadzi, aikwanisa kupodza moyo wake. Saka akati
nekuda kwepain akangoda kungoona kuti zvinoita here, ndipo pavakabva vachizototanga kutodanana. Vakadanana in secret. Iye anoti maiti kana mukabuda mukaenda kumagirlfriends enyu, iniwo ndaisara ndiine munhu wangu, ende ndokusaka marriage yedu isina kuzoparara. So ndozvaakandiudza izvi mukomanashi. Saka mukadzi wangu akati andiudza zvose izvi, ndikabva ndati now what are we going to do? Akabva anditi already munhu aripo ari kudanana naboss vake. She is a South African woman, and mai vavo vane mari mukoma, vanogara muCentron umo. She is married, but ivo vari kuti vanoda kuchata nemudzimai wangu. Saka ndakatomboenda kumba kwavo tikaigarira pasi, but we did this in secret. Murume wavo haatozvizivi. Saka ivo vari kuti murume wavo anewo zvaanovaitira zvisingavafadzi, saka they want to go on separation, divorce, but vacharamba vachingochengeta vana vari pamwe chete. Saka iye ari kuda kubva achizochata nemudzimai wangu. She promised me kuti she is not going to take my wife away. I will always have my wife, and I will always stay with my wife. Ari kuti tinenge tichingogara mumba mumwe chete. If I want, I can have my own apartment, but akati I am going to stay in the same estate kuitira kuti ndisazoita zvemagirlfriends, because ari kuti iye chaanotya HIV. Saka handizivi kuti zvinhu izvi zviri kuda kuitwa namadam zvinoita here. Madam vakati ndo zvatovapo ende ndini ndakazvikonzeresa. Should I blame myself? Vanoti ivo dai vainge vasina kuchinja vakatanga kuita mafeelings for another woman, vanoti ivo vangadai vakafa nestress. Mukadzi wangu mukoma akatombopodza afa mushure mekunge atora chingwa chake akaisa poison pakati pechingwa. Saka akazokasika aonekwa nalandlord vepamba patainge tichigara. Saka akangoti achingonoti chingwa chiya kumuromo, ini ndakanzwa noise panze. Mukadzi wangu ainge ava kurohwa nalandlord. Pandakabuda ndikati kochi, vakabva vati tengai fresh milk. Ndokubva tachizotenga fresh milk tikatanga kumunwisa. Mukoma ainge ava kutorukutika by the time patakazoenda naye kuchipatara. Tasvika kuchipatara handina hangu kuzotaura kuti ndainge ndabva mukumushungurudza, because the previous night akabata condom rainge riri mumapockets ejaketi rangu. Pane mumwe musikana wandainge tichidanana naye, saka musikana uyu aiva neshanje dzisingaiti. Saka zvaaiita aiwanzo kungoti kana ndava kubva kumba kwake aikwanisa kungoita zvimwe zvinhu zvokuti mukadzi wangu ange achizviziva kuti ndanga ndiinaye, like she was crazy about me. Ipapo mukoma akazobura hombe, because akati tapedza kurara tose akatora butiro ratainge tashandisa ndokubva arirasa. Ndakaona sekunge ainge aenda kunorirasa, but akabva achizoisa butiro riya netishu racho mumapockets angu. Saka ndakazongopfeka mushure mekunge ndati ndava kuenda kumba, ndikapinda mumotikari, then I returned back home. Saka mukadzi akazozviona manje kuti ndo zvainge zviripo. Akachema, mukoma akachema zvisingaiti. Then ndokubva ndatomuudza kutoti ainge achitondisembura, and musikana iyeye ndainge ndichida kutomuroora, which was very painful for her, I guess, panguva yacho iyoyo. Saka ndo zvakaitika mukomanashi ndichizosvika pakuzviziva kuti mukadzi wangu she has been dating other women. Saka ndoda kungonzwisisa, like I'm still in shock mukoma. Ndoda kungobvunza kubva kune vamwe vakadzi kuti is it normal? Ndo zvinoitika here kuti kana mukadzi akanyanya kushungurudzwa, ukanyanya kumushungurudza. Wangu mukadzi mukoma ndakamushungurudza zvisingaiti kusvika palevel rekuti mukadzi wangu aiti makuseni paanomuka ndaizotomuka ndomubata inini, because ainge ava nedambudziko rekuti akangomuka, so aiti anenge achinzwa hana yake ichirova. Saka aibva afenta. Dzimwe nguva aikwanisa kuti paanenge amuka ava kuda kundibikira kuti ndige ndichibuda ndichienda kubasa, aikwanisa kungodona akabata kana bhaketi rinenge riine mvura inenge ichipisa nekuda kwedepression. And ini panguva yacho iyoyo ndainge ndisingazvione, because ndainge ndichinakidzwa nechihure. Chihure chinosvika pakunaka zvekuti unenge usisina kana basa nemukadzi wako, nemhuri yako unenge usisina basa nayo. Saka ndo zvandiunza pano. I just want to know, mukandibatsira vedare ndingafara kwazvo. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo.
Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo, hanzi ndo zvatovapo izvi. Yo pakaipa. Muri Zimbabwe tadzoka zvakare nemamwe messages kune vose vaya vari single and searching. Kunana mukoma vose vaya vainge vachindipa pressure vachiti tiri ku UK, tiri ku Canada, tiri kutsvakawo vakadzi vekumusha, hatisi kukwanisa kuvawana. Uno mukana, if you are single and searching, you can go to your Play Store kana kuri kunzi munoshandisa an Android, mubva mangosecha kuti Trenzadate sezvamuri kungoona pavideo. If you are single and searching, please make sure that you download this application. It is available per Play Store. Then you register. After you have registered, munototanga kutoona mapictures evamwe vanenge vari single and searching. Mototanga kutongotaura mose sezvamunoita pa WhatsApp. It is totally free. You can chat to each other, and we are hoping kuti kuTrenzadate ikoko kuchatobuda marriages. Vana mukoma vaya vaindipa pressure muchitumidzira messages almost every day kuti mukoma haufa, isu tiri kutsvakawo vakadzi. This is the opportunity yekuti munge muchisangana. You just upload your pictures. Kana uchifarira munhu, you swipe to the right. Kana usingafarire munhu, you swipe to the left, wotodarika. Kana kuri kunzwa munhu iye akazotiwo swipe to the right pa picture rako, automatically anobva atouya kuinbox kwako, mobva matotanga kutotaura. Toda kuti marriages ange achizobuda. Tichingoti happy Trenzadating. The link is in the comment section.